Nakapana na mwana na baba. Nakapana na mwana na baba. Bajina masamba. Jena kumbayo. Chariro akababa ufori. Ndobaenda kuloja. Ndemuru mwana kapana na mwana kunotaga namba zemukadzi wako. Ndobva avafonera mukadzi wake zvakanzi ndini mukadzi waketa uyai kuforiti. Ndini yaenda kuudza yemurume wenyu kuti murume nyane mwana nemunhu anonzi mufoni. Vairi vanhu vakabva vapindura kuti ini handikwanise kuya mimi ndimuda nditsvage kufesi 4. Tariro akabva kuforiti mbaenda kufesi 4 kusvika pamba paita sei apa 1. Ndobva anzi pinda umba, ndobva pinda umba. Ndobva ati ndauya kuti ndikuudzei. Saka baba vakachoka gumbo kubasa. Saka ndauya ndikuudzei kuti baba ini uchoka mukaita gumbo ndiyuvhona kakoro yake. Murume wamwana unonzani? Wadini mwana naye chamunova mashwana. Murume wenyu. Kana vanhu hatingasvike kwakwakuda murume wavo vaitobisa bhurugwa vachibvisira murume wavo ngatiendei pekuti panoda kutaurwa nasekitari wangu murume wenyu chendi taura kuti murume wangu Ndiwangu. ndobva maita mwana naye ona vasvika pakubereka mwana handiti papinda munhu manje akuda kuti nyaya izivikanwe handiti ndozvamukukomurena kai tsanangurai Vasvika ikoko mbva vati ndauya kuti ndikuudze kuti kukwara kwaita murume wenyu gumbo ndiyuvhona karoya murume wenyu. Akaenda kun'anga nevanonzi Mai Morris achida kuti apiwa mushonga kuti imi muramba nemurume wenyu mugare naye. Saka mushonga wakabva wabackfire ndibva kuchora ichi gumbo. Ende vhoni muroi kanaka kuti anokuuraya nekuti akambokurayira mwana wako. Ndonyaya yakandiudza pano. amai urikutotora Zvarutora ndikuzviropa but hachisi chokwadi. charakurai chizi Nyaya yakanyonetsa pakati pangu naIvhoni haisiyana siyana nguva. Ivhoni ndanga iri girlfriend remurume wangu. Ivhoni ndakambata red handed nemurume wangu. Ndamubata tikasvika pakunetsana. Tanetsana tikarovana. Ivhoni haana kumira kuya kumba kwangu. Ivhoni anouya pamba pangu nevanhu achita hondo kana kupwanya zvinhu. Pamba pangu. Ivhoni akasanga ndifanye takaita mimba yemwana wangu tichizoita mimba yemwana mucheche wandasiya panze. Ndichita mimba ine 8 months. Ivhoni akalivinga nevanhu varipo 4. Vakasvika vakandirwisa pamba pangu kuma past 12 dzeusiku. Vandirwisa ndakanyarara ndakasumuka murume wangu akanditenda kupolisi no report. Ndikaripota. Ivhoni akabva abuda haana kuwanika panyaya iyi. Zvadaro ndakanyarara ndakadzoka pamba pangu ndakagara. Ivhoni haana kumira kuya pamba pangu. Akazoti ndaita mimba yemwana wangu andinaye izvezvi. Akandivinga mwana wangu akwanisa 3 months. Ndobva nditi madhamire parodi. Ndikati ndakamiignore. Ndobva nditi madhamirai. Ndakaramba ndichifamba. Ndati imi madha ndikutaura nemi. Ndobva ndamira. Ivhoni ndobva asvika bva nditi madha ko munofamba ndichitaura kuti mwana wangu anonwa mapiritsi pakudii. Ndikati wandakaudza kuti mwana wangu anonwa mapiritsi ndiani. Zvikanzi ndimai Morris. Ndakati enda unotora kaMai Morris ako ukwanise kuti uye undibvunze nyaya yako. Ivhoni haana kukwanisa akanditi imimi endai munotora Mai Morris. Zveshuwa ndakafamba nemwana airwara. Ndakaenda kumbasa kwashanda Mai Morris. Mai Morris vakanditi dzokere munotora Ivhoni. Ndakasumuka ndakabva kubasa kwako ndakaenda ndikatora Ivhoni. Ndasvika ikoko hakuna nyaya yakakwanisika kutaurika pana Ivhoni. Vakandisvika pakundituka. Uri mhata haugone kudzora beche pakati pevanhu. Ndakasumuka ndikadzoka pamba pangu. Ndadzoka pamba pangu nyaya haina kumira. Ivhoni akabva ndanetsana nemurume wangu chinzi waonekwa achitengera munhu machips pamashops. Ndanetsana nemurume wangu handizivi kuti vakataura kuti kudii nenyaya. Ndakazoshamisika Ivhoni achiuya pamba pangu. Achisvika chiniti hamena lady mune daka reinini. Daka ramunaro neni njere. Ndikati handina daka nemi. Kose uchingotoka ngonzwa nyaya inongoda kuya pano pamba pangu. Ini kumba kwako musuwo wako handiuziva asana ndambotsika pamba pako. Ko iwo wani uchiuya pamba pangu. Zvikanzi munondijairira hamena lady. Nyaya dzenyu mune muchingoya pamba panapa munongouya nenyaya dzenyu muchitaura kuti ini ndanyangwa nemurume wenyu ane mboro yakaita sei. Ndiyivhoni. Murume wangu anga achigadzira bhasikoro. Baba naLady uye mutaure nyaya yenyu kana muri maunodza Ivhoni nyaya iyi. Nekuti nyaya dzese dziri kunetsa. Ivhoni akura achindishungudza panapa. Ndimi akakonzeresa nyaya iyi. Ivhoni akadzokera kumba kwake Banadi vati nyaya dzandikwanise kudzimiririra. Nyaya inoda Mai Morris nemurume wavo varipo. Ivhoni akabva kumba kwake kuma past 8. Akasvika pamba paMai Morris vanogara panext door pangu. Akamira kusvika pama 12 o'clock dzeusiku akandinokera na 12. Ndobva ndokasvika nzi budai ndikati handikwanisa sinyaya dzichazitaurwa kwaye dzere. Ndikati zvikanzi nyaya simbi inorwa ichapisa.
ndikati kuti nyaya simbi no kuchapisa nekuti imi ndimi nenyenyi maifana kuya pamba pangu wakachena ivona ana kukwanisa izvo zvakatanga kushaudha na memories ndakasvika pakunzi nemurume buda ndabuda zvikanzi chimimuhe kumba kwa memories ndikati ndikwanisa nekuti nyenyi mwaizobvunza pano zveshuwa vakatanga murume wangu vakatanga kupopota murume wangu svika bude panze ndobva abuda vaenda kumba kwa memories zvikanzi murume wa memories buda murikuudzawo yeah. hamusi kutibatsira panyaya yamamhangariro ndo pakasvika pakutaurika kuti nyaya isvike pakubuda nyaya iripo mukureva kuti vauya kudare kuti vakunyaradzei kuti varambe vachienderera mberi nemurume wenyu kwanzi mazino hamuna kudzora mazino tozvataura andozvamutoa vanofamba vachikutsanangurai yemen saka ini tiri kuti nyaya yataurwa neavo iri kompleni kwamunhu pamudiipikisa nokupapikisa kuti chii kuti nyaya izobuda nyaya yakataurwa namemories memories vari panze mavasirei pano vauya naifoni manena ani mwana wangu vakabata mwana akasi ndoparadzongoka ando vanouya chikutaurira inyaya mavasirei ndo pandakazosvika pakutaura nyaya nekuti vakaitaura nyaya yememories iye nyaya dzese dzaunouya kumba kwangu achibvunza anosvika pamba pangu achiti adzinzwa namemories handitaure namemories but ndoshamisika ivona achiuya pamba pangu achita violence achiti adzinzwa namemories kuti ndizoenda kuti ndizoenda kuphase 4 ivona angabata mwana wangu arova ndosaka ndakarwadziwa nekushaurwa nekuya ndakatoenda kumapurisa nyaya iyi tasvika kumapurisa ivona namemories vakandobvisiswa find auya pamba pangu futi vakawanda vachida kundirwisa nenyaya iyo yazouya kudare nhasi nyaya inonetsa baba ndeyekuti ivona akadana igirlfriend remurume wangu daka rake harisi kupera iye ndiye ari kuya kumba kwangu ina ndiende kumba kwavo ende vanhu ava nditaure navo nyaya zhinji dzinobva dzichinzi memories ndo vadai handizive kuti vari kufamba vari kumbozama kuti kudii pamusoro penyaya dzavo Ushakusira panzira memories. Andi mwana mtati simba mai. Kwete memories. Mama. Vanhu tu ava varapa. Kukonana kwavanoita. Vanokonana sitari richipinda mukati. Mungave munovaziva zvakadii? Ava ndinovati tete uyu next door wangu ndonga ndane 4 years anditaure naye. Saka ndine kusataura nema next door. Ndopanobva pangotipa picture. Hatina kutombota kuzwanzi tine makore akati sikataura. Haisi kunyaya yakakubvunzai. Teererai. Ndati imimi kuti muzive kuti takudedzerai mudare muno chii. Inyaya iri kutaurwa zita renyu nevanhu vaviri ava varapa. Handiti patiri kuda kuti mutibatsire chiri kunetsa chii nokuti anouya achiti ndanzwa namemories dzekuyo ndevenywa ndozvikutaurwa nevava kana vakaenda vakanoita hondo nevava voti ndanzwa namemories ndokumbira uvhushe wangu tene vacho vataure pacho pauri kuti vakanzwa neni ndichida baudza zvisataudedza taurai mama kuti pawakauya paya tikadai pakanga takazodai paya wakati wanzwa namemories ivona akandiona ndichibva nemwana wangu kuchipatara ane 3 months asinganzwomushi ndobva andimisa parod ndobva anditi mimother mirai makafamba muchitaura kuti mwana wangu anonwa mapiritsi ari pachirongwa ndikati ko nyaya makainzwana ndika ndakainzwa namemories ndikati imi handi tinoudzani tinobvunza memories kuti totore nyaya yekuti vakatidzwa tichitaura pakudii zveshuwa iye akaramba ndakaenda ndega kumatombo kwavaishandira kubasa kwavo
ndakasvika vakati ende munotora Ivhoni wacho. Ndasvika ndatora Ivhoni yacho. Nyaya haina kunobuda senyaya yanga ndafambira, senyaya yanga ndaudzwa naIvhoni. Vakasvika vakatanga kundishaudha kuti inini handigoni kudzora becha, handidii. Ndakasvika paku10 andituka ndimemories naIvhoni. Amena ladies ekutaura chokwadi pamberi pako. Ndikutaura chokwadi pamberi pako. Zvindiro msati mapuwa mwekutaura memories. Pasina izvozvo ndakanetsana nemurume wangu. Ndanetsana nemurume wangu chinzaonekwa. Anodzorwa yari kakaita sei? Handizive. Yekuti ungazoziva kuti uyu haana kudzorwa. Iwe uri munhukadzi. How do you know this? Atidi vanhu vakareruka muromo. Makuna. Shamba. Kune vara anonzi stigmatization kuchirungu. Vekuti unoda kutsanangura status neumwe munhu. Hazvitenderwi nemutemo. Izvozvo handi mapanzo imhosva kutuka munhu nehurema. Handi ari kubereka vana, mune vana vangani? Ndine vana 4 nemurume wangu. Handi 4 vana vachiberekwa nepasina kudzorwa ipapo. Hazvina kunaka. Hakuna munhu ari special kuno umwe. Handi mapanzo hakuna munhu ari special kuno umwe. Umwe neumwe patiri kuti mudzimai Morris makaita baba Morris vanokudai. Handiti ndizvo? Mune zita renyu ramakadedzwa naro kubva musi wamabereko. Avo vane zita ravo, vane murume wavo ne4 vana vachidiki. But hamukati mukavatorera murume wavo muvashandisira simba rekuba kwete. Handiti mababa? Iwe. Ndobva ndazonetsanawo nemurume wangu achinzaonekwa nemunhu pamachips. Taingonetsana tiri mumba medu asi ndakazoshamitsika Ivhoni auye achitaura kuti ndanzwa namemories nemurume wangu kutaura kuti inini nyaya mukurwisana panapa ndeyangu. Ndikati ndonotora memories acho nyaya vakabva ndinokera dhona. Murume wenyu anoita nezvei? Anoita zvekuvaka ndibhiridhi. Vovaudza Amen. kuti vaite basa rekuvaka mudzimba. Vakavaka vakadzi. Handiti? Hatina kwatiri kuenda. Imambo yedu. Makambobatwa here nemurume wavo ava nawa. Red-handed munoziva zvainoreva? Kuti wana yakadai. Handiti? Ndo chinonzi red-handed ndakubatai nemurume wangu. Imba kavabata zvakamira. Ndakatovabata uye akaita zvekugarira murume wangu. Pari pasilab ndichisvika bva nditi makasika kusvika amuri kunzi uya ndanga ndisati ndapedzwa makondomu aya ndiri kushandisira murume wenyu zvekuti kungava anga ari apa iye murume wacho anogona kutodaiwa. Nyaya ndakuda kukubatsirani akamhangara nyaya ndiyani? Akamhanyira ini ndakatanga kumhangara kupolisi ndobva vanonzi find ivo ndobva tabva kupolisi andazoti vari kuyawo kuno kwamambo ndopa vakauya kuno. Makangobva kumapurisa ivo vachinanga kuno vachibva vauya kuno kudobva vaisa kompleni iyewo yakutaura kuti ndakaenda kumba kwemurume wacho nemukadzi wacho kuti ndakanotaura kuti ende iri chechokwadi nemunhu akandiudza nyaya ndamemories vaitaura nyaya. Chandinoda kuti mubatsirike uyu neuyu muri 2 handiti muri kupaona pari kubva honye ishamwari yamuinayo manzwa tezve vatete Ndise mwana achabata icho. Ndikunza mama. Shamwari yamuinayo iri pakati penyu. Shamwari iri pakati penyu. Tonozvikomba tare. Enda kumpaka ndizvo kuchako. Vaizvo. Ndozvina mwana uchikucho. Ari kubasa. Akafamba achienda kune murume womumwe kutaura kuti murume wenyu akadai ndiyani. Akafamba achienda kumurume womumwe kunoti murume akaita zvamuri kutaura zvamakazwa nevavo yave nyaya yekuti chii? Uyu anga uya zorova vana vangu andivinga pamba nevanhu ndopandakasumuka. Ndakati iwe uone nyaya dzako dzese zvakafanana nemurume wako akauya ini handitaure newe handina secret newe asi murume wako akatomboya kumba auya kumba kwako iwewe wakanzi akabva fanirwa nameguru wako akanzi uya ndiri kuziva kwaurizve ndiri kuda dzokai kumba murume wako akadzokera kumba iye akatozvidaira panguva yachona
paakabvunzwa nyaya iyi tichitaura tiri pamwe chati kutanga kuitaura nyaya takatanga kutaura panyaya yakanetsi tichinetsana ndikati izvezvi Ivhoni kunyarira kwangu hakusi kupusa zvakafanana nenyaya yavo kanziva wakaenda chida unotama Megoroko vaenda vakatadza kuenda mushonga wacho wakaenda nawo wakaenda uchitira Megoroko vaenda ndokadzoka backfire ukati murume wakasafamba inini handisiri ndaitaura nyaya but nyaya itaurwa nehama dzako idzi dzori kutaura nhasi nokuti ndo auya pana pachikudza kuti inini ndataura kuti inini waitengerwa machipisi nemurume wangu handina kutaura nyaya iyo Ivhoni akatora nyaya yakabva nepinzira bvatanga kuropa mwana wangu ndo pandakarwadziwa mambo wangu ndakaenda ndakanotaura ende zvishwa nyaya ndakanoitaura kumba kwemukadzi wawe murume waIvhoni kumba kwemukadzi waIvhoni makaenda mukanotaura ichokwadi adii ndakaenda why imimi murume wenyu paakanyengana nama yavo danho ramakatora ndakaenda kumapurisa aiwa kani kumapurisa ndobhabha dasikafaini tiri kutaura ka nhasi mudare mamamboka ndo munoripiswa mapurisa haripise munhu anotora mari yacho navachitoisa kuhurumende vachichipeindawo handiti tiri kutaura nyaya yekuti atorwa munhu nemurume wenyu mamuwana redhedhedi chipini kuwanikidza munhu yakanhikiringa munhu zvamuri kutaura ende kutaura kuti murume wenyu ari kuhura nemukadzi wemunhu imhosva mumatare so nyaya yenyu yekuti makanotaura zvinokonzera kuuraya dzimba dzevanhu nyaya yamaifanira kuuya nayo kudare kuno ndeyekuti mambo handizivi kuti ndingabatsirike sei uyu munhu uri mukadzi wemunhu but ari kufambidzana nemurume wangu ndakamubata pakati ndinotyira kuti nyaya idzi tikazodzidai mangwana zvinozotichemedza saka ndibatsirei handiti chamunofanira kuripa why yekuenda kumukadzi wemunhu muchinoti murume wako iwe ari kunyengana nanhingi izvozvo ingozi yamune muchitsvaga handiti mapona zvinouraya imba yemunhu kana ane vana vosara vachitambura imba iyo inenge yatofa kana kuti munhu paanonzwa kuti mukadzi wake ari kudanana nemumwe murume iyeye akareekta anonotema munhu nedemo akafa handiti mapona hamuna kugona kupafambisa dare but nyaya yada kuti mungwarire imamai murapa inyaya yeshamwari mukaona shamwari inoisa shoko kwamuri handiti yosumuka moyonesa shoko kuopponent yenyu munhu iyeye be very very careful 4 years vasingataure navo 4 years dzavataura navo panapa kubva 26 25 24 23 ameno kahafu ka 20 nika ka 22 ndo pakatanga daka rationa kusataura nevavo kusvika nhasi ko vanotaurirei zvavaona zvevava vanotaurirei zvavaona zvenyu muchirovaniswa musoro kudai so ndenge kutanga nekupedzesera handitonge nyaya dzakadai so mahungu mudare ramambo nyaya dzakadai but ndiri kunotarisa nyaya kuti pane elementi inokonzera ngozi mukati menyaya yatiri yatiri kutaura pano kutaura yamai ine mambo wangu kuti ndizosvika pakudaro ndiri kutorwadziwa nekuti Ivhoni akasvika pakundirova zvakandirwadza kuti mwana wangu akasvika pakuparara that's why ndakasvika pakurwadziwa wamambo wangu kuti ndinosvikawo pakunosvika pakutaura nyaya iyi makataura nyaya iyi ndo yavo yazomangara pano ndosaka ndakupai mutombo wokuti makadii makataura imamai ndichatomboda kutaura nyaya ndaida kundofunza she wangu kuti mazuva ere zvandataura kuti inini ndikunzi pandikunzi ndikutaura nevanhu muchienderera mberi matsurwa zvenyu zvatokwana siyai kudyidzanidza vanhu muchiponderesa vanhu handiti mapona siyai kuita kwakadaro zvine ngozi zvine makuva hatitonge nyaya dzemakuva mudare rimwe rakakura hatitatonge nyaya yekukwirwa kwevanhu zvinorwadza kunzi makondomu ati kushandisa makondomu murume wako ndakazodaidai ndozvinhu zvatingataura ndozvinhu zvatingataura here mudare mamama hazvisiri izvozvo matare ekudzimba ngatirege kutamba handiti ezvinoidai murume wakarapa uyo murume wakarapa ndiudzei kuti kana todzokera kumba tinonovakei mai Morris kana vaita shamwari dzakadai dzinoti ukamutaurira chinhu ukamona munhu uchiti ukamutaurira chinhu anonotaura kuti ndaudzwa namai Morris is a dangerous person ndoda kukuudzai handiti mapona pamunofanirwa kubata ndepekutiona kuti
ndinganogariswa kwamambo neshamwari. Ushamwari hwachona huripo here? Totenda mambo ndandikuita kuti uyo ndiwandotaura naye apa nditaure nawo ava pari kuti ndakavaudzira apapi ndiri kuzvinzwa mambo ndada kuti vataure pandakavaudzira ivi vasingataure nini singataura ndo ndakavaudzira papi nyaya dzacho munhu anotaura ndotenda ishe wangu kana ivarapa vanotaura batsirai ndepekuti muchitomborepresenta nyaya yedu apa 4 years tisingataura nevamaya kuti tiwane kuti pa 4 years tadzikaunda nyaya yakaitika nezuro vakataurana papi vasingataudzani hatiudzwe izvozvo mumatare. Tinongoziva kuti ukaona paita munhu universal person among vanhu kana kuti between vanhu munhu ari universal ipapo anopindawo mukaona dare iroro radaro hatina kwatiri kuenda. Ngatibatanei imimi ezvinomakuziva kuti pakutamba nehama dzenyu munotamba sei. Handiti ndizvo ndinotoripisa vanhu pamunotamba ipapo ndo panobva izvozvo. Venyu murume wenyu ari kupinda pamwe ari mumutauni ane mudhibhenda kwafoe ari mumutauni hatidi kuputsa dzimba. Handiti vana baba vari kumabasa vachishandira ini. Handiti siyai umwe neumwe murume wakaende kubasa adzoke pamhuri yake. Kana masanganawo nawo musatore varume vevanhu muchivati ndevenyu. Handiti mapanzwa? Tinotopenga tichidzokera kudzimba dzenyu. Handiti saka ndoda kukubatsirai. Murume wemunhu haasi wekuti ukatorwa naye woona senge uri kuita basa rinoshamisa. Handiti toda kukutsurai ndakadaro. Why? Amunobhadhara muri kudayira kuti ndakaenda ndikanoudza mukadzi wemurume ari kudara. Zvinotyisa kunzwa zvinhu zvakadaro zvichitaurwa nemunhu. But havari muri kwanza vachitaura ndosaka ndavapa mutongo. Hapisi kuti vakatadza vakaita sei. Ndiri kuramba nyaya iyoyo kuti haungaende mhani kunoudza uyu mukadzi wake kuti baba vekwenyu vari kunyangana naanhinga namai nhinga. Hatidi ngozi makuna kuna kwandiriwa. So iyenyu ndapedza wainoyari amai ndimukubvunza handitanga ndatonanzwawo baba kuti vane vachitudi 2 weeks kubva nhasi kusvika musi wa28 takuda hwai kana kuti $100 ndo hwai mouya nayo pano yatinozopa kuna amaya. hanzi mamwana mukarwadziwa endai munoripota uyai kwamambo handimanzwa imimi munoeni nyaya yenyu moya kuno kutaura nyaya yenyu apo mambo ndozvikuti ndasangana nemuyedzo wakadai tokuitira nyaya dzenyu tokubatsira. Handiti kwete kuti imatadzira ndimi mozoonekwa muine mhosva yekuti mahayo Mai Morris shamwari dzenyu tamari neshamwari unganzwa shamwari chikudza kunzi tapa yaunotura wetua kasitape kasiture rapa kuitira kwakadaro. Hamuna chamunosaina yendei vamwe vari mudare ndevapi